Potira sando lirime mando yenza ngoma zandera uchaona shimoko shako chiva ngoma iwe fulisa nino ro zino boba chako kwasema kweli chibaba ngoma fotire kandi shopire pauya vese izi fotika ikweli ndiri maguru wani inzwa iwe ndokuna kunguchinja zvimasaira chibaba ngoma foti vakunvurira mafaira mira uone mabomba ndatova mwaira nekuti vakatsika fotika chimbabaira inindi ndovataurira ngoma foti vandiona ndavavaurira koita sefuti Isai. Anda misa wangu. Aipa waisa ta kule kuita sefuti ayo ngatulenga wani hiyo. Abanga Lukkoh dia. Ayo alikuwa anasema. Sasa ni ku. Taiga. Perfect kama 4. Perfect. Alright. Perfection. Producer. Bad company. Mira chimutengera kuno wakutora wewe kuno. Yes I. Mazwano chibaba tiri kuita zvema opposition party uona kai. Tiri kukata fanja. Kunyambe vangi vachitandi nakupanda kuzoja wona madoiri anotunda kuva yechando bizi vachofika vachimazimimi kuvakusekaninoziya kuringa kunemwani vangarikuya vakawanda ngachindisiya vanitese njira ndoziya varipo vange vangu varipo vangi vachiti ndinetsungu varipo vange vacho varungu vachonachera kuona nizozviyerera Jinzina bara nesaona kuona isingadanane kuona zeziyerera jinzina bara nesaona kuona nyangira yaona abana chanokona manija ikoko chibaba ndiri mboko oyo Chama Oyo. Yes, Pizza Fanta. Opposition party. Mangwana urikundona ndakaipfeka iyi. Mangwana urikundona ndakaipfeka iyi rapa. Yes, I. Baba. Oyo. Yes, I. Mali tinokumbira wisdom acha tinofaitira chibaba tisikufaitira freedom tinofaitira ndotongo janja kindo no chibabanda vatauri ndokushanda kuda kufaitira kundiwane victory kunyange vachiuya nemasimbi vauya nemahambega kunyange muri mufactory chibabanda vataurira muri Oyo. azviperi mushe